Sengezo Tshabangu zvangobuda pachena kuti atongori munhu wezano nezvavari kutongoita mashoko aisa angachitaura achiti seopposition we are opposing the ruling party. Aiwa azonyatso kuzvipruvha muzuva ranhasi kuti aiwa mukomana uyu kauyu aiwa mutengese asingaiti asara amboonekwa pasi pezuva. Sarapinda mashoko abuda muzuva ranhasi kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Vakomana ava vachizowedzera nekuramba vachirikola vanhu. Notipinda munhu wamunonga muchinze the Speaker of Parliament Jacob Mudenda has dismissed the Citizen Coalition for Change parliamentary leadership as communicated by Jameson Timber in February this year. Mudenda yesterday shocked the country when he dissolved all parliamentary committee chairpersons, chief whip and leader of the opposition positions as announced by Timber, leaving the ball in self-proclaimed interim secretary general Sengezo Tshabangu to appoint his people to those key positions. Commenting on the issue, former Mount Pleasant legislator Father Mahere questioned Mudenda's power to reverse appointments made by a political party in parliament. Satukona kuti aiwa zvinhu zvavakuitwa nana Jacob Mudenda nana Sengezo Tshabangu aiwa zvisazonyanyisa nekuti vava kuwedzera kudzinga vanhu kana vakuri kuwedzera kurikola vanhu zvakuita kuti muparliament masara musina kana opposition mangosara nevanhu ve the ruling party naSengezo Tshabangu zvazongopruvha zvoga pachena kuti Sengezo Tshabangu ati kuri ZANU-PF imposter. Muri Zimbabwe chiputudze mafungiro enyu pakati pe controversial chinhu chanyatso kuitika chiri controversial chakadai so situation iri tense. Tudze mafungiro enyu vanhu mukangura ve makanyarara pinai comment section yedu dze mafungiro enyu musakangana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.